tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosanga zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva dzese kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti muri kubatana nesu paminamato yose nezvidzidzo zvose zvatinokutumirai. Haleluya. Tinotenda Mwari, taamumwedzi mutsva. Mufudzi Kristu vakatidzidzisa kuti mwedzi uyu mwedzi watiri kuzvijaidza kutonga. Saka jairira kurarama upenyu hwemutongi, jairira kurarama upenyu hweumambo hwamambo. Urarame semunhu anotonga, usararama sezvinonzi uri munhu asina chaanacho. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichikuchingamidzai zvekare ndichitenda mufudzi Kristu zvakanyanya nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa kuti tigone kusangana pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, tichisimbisana, mweya yedu ichigwinyiswa. Haleluya. Ndoda kuvatenda zvekare nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Zuva rimwe nerimwe tinenge tine chidzidzo chatinowana muRhapsody imomo. Tinovatenda chose. Basa guru kuti tinowana maridzo yezuva nezuva. Iroro ibasa guru. Azoda kuti tipinde zvakare muchidzidzo chedu chanhasi chatinotora senguva yose mubhuku reRhapsody. Kwanzi namufudzi Chris, gara uchitaura shoko raMwari. Johani 14, ndima 14. Kwanzi vaeresei muchokwadi chenyu, shoko renyu ndiro chokwadi chacho. Haleluya. Mufudzi Kristu wotidzidzisa kwanzi shoko raMwari ndiro chokwadi. Shoko raMwari ndiro chokwadi. Izvo zvinhu zvatofanira kunzwisisa, zvatofanira kubata. Kwani ndiro rinotaura chokwadi chose. Zvinhu zvaunoona zviri mushoko raMwari ndo zvechokwadi. Kune vanhu vanofunga kuti shoko raMwari chibhende, rinotaura chibhende. Haisi nguva yose shoko raMwari parinotaura chibhende. Parinotaura chibhende pacho panotorerwa unzi pakutaurwa chibhende pano. Asi ngatimbotora sekuti kana Mwari vachiti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika, hapana chibhende chiri ipapo. Zvinotoreva kuti Mwari ndo vakasika denga nenyika. Vakatora ivhu renyika vakaumba munhu, vakafemera mweya wavo imomo, munhu akava chisikwa chinorarama. Hapana chibhende ipapo. Zuva rokutanga Mwari vakasika chakati, zuva rechipiri Mwari vakasika chakati, Mwari ndokuti, Mwari ndokuti, Mwari. Hapana chibhende ipapo. Ndo zvazviri, ndo chokwadi, ndo chamufanira kushanda nacho, ndo chamufanira kubata nacho. Saka mushoko raMwari ndo mune chokwadi chose. Ukaona zvaunoona mushoko raMwari zvichida kupesana, kuda nezvaungadzidza kuchikoro kana kuti nezvaungawana kupi, zvawatodzidza kuchikoro izvo ndo zvatoreva nhema. Zviri kutaurwa neshoko raMwari ndo chokwadi. Ukaona richipesana nezvaunonzwa munyama yako, kudari shoko raMwari riri kuti iwewe hazvigoni kuti urware, asi uri kunzwa marwadzo munyama yako, nyama yako ndo yakutokunyepera. Nyama yako ndo yakutokunyepera. Mona ndo kutadza vanhu vanogumbuka vachidza kuda kutsamwira Adhamu vachiti wakatiparira, wakatadza, wakadya muchero. Asi ndo kutadza kwaakaita. Izvozvo zvoda kutevera nyama yake, izvozvo ndo zvakamupinza muchitadzo chocho chine mbiri chakazosvika pakuparadza nyika yose. Ndo choodazve kutevedzera iwe. Anoona? Nokuti Bhaibheri rinotaura kuti kwanzi
Adhamu Evha wakadya muchero, adya muchero ndokupa murume wake ndokubva kudya vari vaviri. Adhamu, Mwari ndokuuya ndokuchiuya zvikanzi, Adhamu uri kupiko? Zvikanzi, ndaona kuti handina kusimira saka ndavanda. Zvikanzi, wakuudza kuti hauna kusimira ndiani? Wanga sina chaanga akapfeka, nokuti tinotozviona kuti mushure mazvo Mwari vakatozomutsvakirawo matehwe emhuka vakamupa kuti apfeke, kureva kuti wanga asina kusimira. Asi Mwari handizvo zvavaida kuti aone nokunzwisisa. Vaida kuti arambe akagutsikana asina kusimira kudaro. Saka vakabvunza vakati, wakuudza kuti hauna kusimira ndiani? Zvikanzi, asi wadya muchero uya. Nokuti munhu wadya muchero uya ndiye unotanga kushandisa zvaanoona nemeso. Zvandakamuudza ini pasi tsve, ini pandakakusika ndikakutsveta apa, handina mbokuudza kuti hauna kusimira. Saka wazokuudza kuti hauna kusimira ndiani? Zvinotaurwa naMwari ndochokwadi, ndozvatofanira kushanda nazvo, ndozvatofanira kubata nazvo izvozvo. Haleluya. Kwai izvi ndizvo zvataziviswa mundima yatavhura nayo. Jesu ndivo vari kutaura mundima iyi, asi iwe unofanira kugara uchitaura shoko iri, uchirizadza munyika yemweya. Saka gara uchitaura semunhu anovimba naMwari, uchitaura shoko raMwari, uchitaura chokwadi. Ungava uri kunamata, taura shoko raMwari, taura mashoko evaMwari. Mashoko aya ane zvinhu zvaanosika, zvinhu zvacho ndizvo zviya zvinotaurwa neshoko raMwari. Saka kwanzi yangu pauri kunamata, taura shoko raMwari. Usangonamata uchingoshandisa zvinhu zviri musoro mako. Nhai Mwari, vanhu vanondivenga ava, deno vakatsikwa nemota, deno vakawira mumatambudziko, deno njodzi iyo yavari kundiseka ikavawirawo. Shoko raMwari hari kutauriri zvese izvozvo. Dzidza kutaura shoko raMwari. Haleluya. Taura shoko raMwari. Isu edu, ini ndiri murombo, Mwari mandisiya. Bhaibheri harimbotauri kuti Mwari avakusiya. Jesu akatoti ndichange ndinemi kusvikira panoguma nyika ino. Handisi kuzombokusiyai, handisi kuzombokuregai. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Saka kureva kuti iwe paunenge wakunamata, taura semunhu asina kusiyiwa. Taura semunhu asina kufuratirwa naMwari. Usataura sezvinonzi Mwari vakufuratira, vakusiya. Taura shoko raMwari. Mashoko ose ane simba, haasi manzwi chete, asi mashoko aMwari anodarika mamwe mashoko ose. Anotova zvombo, anogadzirisa upenyu hwako. Saka chitoataura iko zvino, taura kuti unokurira zvose zvaunosangana nazvo. Taura kudaro. Nokuti Bhaibheri rinoti kwanzi mukuru wacho ndiye anogara mauri, akakura kudarika vose vari munyika. Saka kureva kuti zvawakatakura mukuru wacho anodarika vose vari munyika, hapana chiri munyika chingakukurira. Chitaura saizvozvo, ini handikurirwi nenyika ino, ini handikurirwi nezvinhu zvenyika ino, handikurirwi nenhamo dzenyika ino, handina chinogona kundikurira. Kwanzi unobudirira pane zvose zvaunoita. Taura uchidaro, ini ndinobudirira. Kwanzi iye munhu anogara pfungwa dzake dziri pana Jehovha, kwanzi chose chaachaita chinobudirira. Saka unotaura uchidaro, chose chandinoita chinobudirira. Kwai wakafuma, uri mutano saMwari. Usati isu varwere, isu vamapiritsi, isu veBP, isu vemwoyo. Iti isu vatano, hazvibhadhariswi, hazvisungisi, hazvirwarisi. Taura. Chero wanga uchinzwa mwoyo wacho ukati ini mutano, mwoyo hausi kuzowedzera kurwadza. Chero wanga uri kutomwa mapiritsi eBP ukati isu vatano, isu zvigwindiri, BP haikwiri kana ukati ini chigwindiri. Ingatokwira kana ukati isu varwere. Ukatodaro saizvozvo, ndo zvingatokwidza BP yako izvozvo. Asi kana ukati isu zvigwindiri, haukwiri BP naizvozvo. Saka taura kudaro, uye hausungwi. Kungangoita vanhu vasingakunzwisisi, vanogona kutanga kuti munoreva muchiti chiko, vane basa. Zviri munyama mako vanozviwa. Saka dzidza kutaura saizvozvo. Mashoko akadai haasi manzwi chete, zvinhu zvemweya. Kana uchitotaura uchiti ndakafuma, ndinokurira zvozvo zvandosangana nazvo, ndinobudirira pane zvozvo zvandinoita, ndiri mutano saMwari. Kwai mashoko akadaro zvinhu zvemweya.
anoshanda mumweya mashoko iwayo, anoenda mumweya unogadzirisa zvinhu. Ndokutozvirapa kwaunenge uchiita. Kuna vamwe vanoti ndotaura here zvinhu zvinopesana nezvinhu zviripo zvandiri kunzwa. Aiwa, ndokutozvirapa. Ndogwenzi rauri kutomwa iroro. Pauri kutotaura kudaro, kwai mashoko iwayo anoenda mumweya unogadzirisa zvinhu, achigadzirisa upenyu hwako. Asi ukataurawo kuti isuve mapiritsi, mashoko iwayo anoenda mumweya achinokanganisa zvinhu, waakutozoitawo mapiritsi zvinhu. Hauchabudi mumapiritsi iwayo. Chero kanzi ichi chimwe chirwere chapera, kunotonyuka chimwezve. Hauchatobudi imomo mumapiritsi. Saka zvirape namashoko. Kwaishe Jesu ane mashoko aakambotaura. Tinoaverenga muna Johani 1:33. Inoti, kana munhu akandigamuchira sezvinorayirwa mumagwaro, mvura inoraramisa inozobuda mukati make ichiyerera senzizi. Mvura iyi mashoko. Mashoko aya aunotaura semunhu anovimba naMwari, uchifemerwa naMweya Mutsvene. Mashoko acho anenge ari kuyerera senzizi, achigadzirisa zvinhu zvako. Saka gara uchitaura, mashoko ngaayerere achibuda mauri. Ini ndiri mukundi, ini handikundikani, ini ndiri mufumi, ndiri chinoto. Haleluya. Kwai mashoko anoda kufanana nemvura. Mvura inganyorovedza chinhu chiya chingazooma, mvura yacho inenge yanyangarika, yapinda mumhepo. Saka kana tikaisa chinhu chinyoro apa, munguva gare gare tinoona chaoma. Mvura yanga yakachinyorovesa yaindepi? Yanyangarika, yaindepi? Yapinda mumhepo. Ndiyo mvura iyoyo inoti yapinda mumhepo yonoita makore mudenga umo. Saka inozoita makore yozonaya. Saka tinozoiona yonaya. Ndo patinozoiona ipapo. Mashoko haonekwiwo, asi anopinda munyika yemweya ogadzirisa zvinhu. Zvinhu zvacho ndizvo zvinozoonekwa. Saka pane pakunaya mvura ndo patozoiona yakunaya. Asi mhepo yacho ichinda mudenga umo, painenge mvura yacho ichioma pano pasi ichienda kudenga uko, hatiioni, toiona yoburuka. Saka paunenge uchitaura, mashoko aya anoita sokuti hapana zviri kuitika, asi tichazoona zvinhu zvaakuitika. Tichazoona mvura yemashoko ako yonaya. Haleluya. Kwai, saka taura kuguta rako, taura kunyika yako, taura mashoko kushumiro yako, taura mashoko kumhuri yako, kubasa rako nekumari dzako. Gara uchitaura, usaneta. Gara uchitutira mashoko munyika yemweya. Mashoko aya anozobvisa rima. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna Johani 1:5. Inoti chiedza ichi chinopenya murima, rima harigoni kuchikurira. Shoko raMwari chiedza, ndicho chiedza chinoshandiswa naMwari. Haleluya. Saka kwaigara uchingotaura, unoona kuti mvura igozonaya mudenga munofanira kunge maita makore akawanda uye akaguta zvakakwana, anenge asviba aya, ndokuti mvura igozonaya. Kanga achingori momo akaita machena angasanaya mvura. Saka anenge achifanira kuwedzerwa imwe mvura inge ifanira kuoma pano panyika ichienda ikoko, chioma pano panyika ichienda ikoko. Ndo zvimwe chete namashoko. Usati ndakataura nezuro kamwe chete. Ramba uchingotaura. Taura mangwanani, taura masikati, taura manheru. Pauri kufamba, famba uchingotaura, uchingonguruma. Haleluya. Chero wakavata, ukapepuka, nguruma, taura. Uchingotaura mashoko. Uchizadza mashoko iwayo mumhepo. Uchizadza mashoko iwayo mumweya. Zvinhu zvinozotanga kuitika. Unogona kumboita chinguva, BP yoyo ichiramba yakabatira. Unogona kumboita chinguva, chirwere ichocho chiramba chakabatira. Asi paunoramba uchingotaura saizvozvo, unozoona zvose zvasungunuka zvese. Unozoona zvese zvagwejemuka zvese zvabva. Marwadzo aya aisivapo, unoona haachisipo. Kana waisirwadziwa svondo rega rega, unoona waugona kuita svondo maviri mwedzi wese, mwedzi 3, 6, gore rose, uchitota pupura kuti gore rapera,
handina chandati ndanzwa, hapana kana chandibaya, kusvika watozokanganwa kuti waisimbotambura nezvirwere izvozvo. Haleluya. Uchingotaura mashoko. Kwai saka gara uchitaura mashoko. Ngatitaure mamwe mashoko ari pano tichinamata pamwe chete. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu rine simba, rinoshanda muupenyu hwangu, rinogadzirisa zvinhu zvangu. Ndava kurarama upenyu hwevamwari, ndinobudirira pane zvose zvandinoita. Ndakafuma, ndiri mutano saMwari. Nzizi dzemvura menyu dzinobuda mumweya mangu, dzichierera, dzichiita kuti zvamunoda imi zviitike, dzichiraramisa zvinhu zvangu zvose, dzichiunza chiedza, dzichindikundisa, dzichiunza kururama, dzinoerera kudai pose pandinotaura, muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Regai tingotora chinguva tinamate ndichikunyengetereraiwo zvekare. O balezdroma shiga bara. Raga boze gastremelo draga bojeta mazilia cantremelo straka brogia. Mantre progizilia sancre mojega biate grossia bala gratia magrosia. Oh, haleluya. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndopambiri kwamuri. Ndinokutendai nokuda kweshoko renyu ramakatipa kuti tigone kuritaura. Tichitaura kudaro tichidzingarima muupenyu hwedu, tichidzingarima mhuri dzedu, tichidzingarima mumaguta edu, munyika dzedu, mumisha yatinogara. Haleluya. Tinokutendai, tinotaura shoko iroro. Tinorayira kuti munyika dzedu muve norugare. Tinorayira kuti mumaguta edu nomumisha yedu muve norugare. Tonamata kuti vanhu vaponeswe munzvimbo dzedu, mumaguta edu, mumisha yedu nomunyika dzedu. Baba tinokutendai, tokurumbidzai. Ndonyengeterera muno mumwe wandaramata naye, ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndodzingira kurerima kubva mumhuri yake, muupenyu hwake, muviri wake, muutano hwake, mumari dzake. Ndinodzinga rima. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira utano hwakanaka pavari. Ndinorayira zvirwere zvose kuti zvibve muviri yavo. Musana unorwadza ndinorayira kuti umire iko zvino. Ndinorayira meno anorwadza kuti anyarare iko zvino. Zvose zvinomira zvakanaka muviri yavo ndinozvirayira kuti zvigadzirike, zvimire zvakanaka. Baba ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Regai tisangane zvekare musondonouya tichinamata Mwari, tichirumbidza Mwari saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari. Asi hatisati tapedza, tinomborumbidza Mwari wechinguva. Kunonga usati wazvarwa pasi patsva, usati wazvarwa kechipiri, da kuti tizonamata newe kuti ugoponeswa mushure mokunge tarumbidza Mwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mune masimba ose munotonga zose, ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu. Mairepo muripo, muchagara muripo, ngarikudzwe zita renyu rinoera. Munotonga ukuru wenyu unoshamisa, ndimi moga Mwari nekusinga peri, muri mutene munovimbika, ngarikudzwe zita renyu rinoera.
masimba ose munotonga zose ishe munotonga ndeo shenjeri nesimba renyu mailepo muripo muchagara muripo ngarikudzwe zita rinoyera ishe munotonga ukuru wenyu noshamisa ndimi moga Mwari nekusinga peri muri mutsvene mundovimbika ngarikudzwe zita rinoyera munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshambisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshambisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu ndimi moga makachenjera baba vane nyasha munopa upenyu ndimi simba nendovo yedu shoko renyu itsime rarunako nerudo ngarikudzwe zita rinoyera shoko ra Mwari mune masimba ose zvinhu zvose zvakasikwa nemi mamuri mune chiedza noupenyu ngarikudzwe zita rinoyera munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu munoyera munoyera zvisikwa zvose zvinokudai ngarikudzwe zita renyu rinoyera dzinokudza zita renyu zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka zita renyu rinoyera munoyera munoyera zvisikwa zvose zvinokudai ngarikudzwe zita renyu rinoyera dzinokudza
zita renyu zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera munoyera munoyera zvikwa zvose zvinokudai ngarikudzwe zita renyu rinoyera tinokudza zita renyu zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.